zvamira sei apa yevev zviri seclis shamari mukomana ndazomuwana zendefana kuti akabanda bhotoro notoro waKFC paista but angasingabatike luba nasazowanika saka gemu ripo ndere smart warinzwa shamari sakanzi anenge achuna ndiachanorowa chiKFC anotite commission smart best yako junior team versus anenge achuna mvura mumwe ndogemuzviita test amusikwate tokupfeka dzatina mufana unyazopedzera wazi hati amusikwate amukaona mushe muona mushe kangoya zvedzungu uyo akatanga kukubhokola ubva akuridha kuti ndo yakakaona akutogoga uyo yakakura yakwameno zvavo afana utombojeza aunotombozvitinya then vaketizeni kungogoga kugoga kukukurira kuti aoina unorigwa iwe aukete magamba unorigwa iwe sakonotovhoka pamasadha otomonodhunya unorigwa iwe toita chininja takajaira yakachuna ngamirire udanzi ndikinachazoiti zvakati chuna chininja saka luku munokundwira tingati tokudwa katokunda tichiboona musochi vanhu ndo vanozojaja vanhu ndo vanozojaja ndati vanhu ndo vanozojaja vanojaja zvavaona luku mufana konfafaka luku la luku tengokwatwa vanongojaja zvavaona tokopfeka hembe mukumvira here kana kuti mukutomuda ini zvangu kuri kunyaya haye tisment kadazobamara yacho kandivhunduke asi zvandivhunduke zvinotendera ndamuka ndichifunge zvangu kuti luko wina zvake ngekere ndozobanda bhotoro sendichafunga zvinhu tu kupedzera kwese sana asina itona sponsor nakudhara isponsor naanzani na blessing blessing Mr Blessing ndo sponsor hayi ndiri sponsor na Mr Blessing Diane jetiro riri udanzi murituchuna vari kuchando saka unonoto kana smart yako nezesezvo kuti china matombo nyazokanda masemti kuti achina dina umu kwakasviba mu ndokombana yakorera chikunda mapi ndikubhite pasmart yacho awasa Mr Big Game raon vari wela kabateze mutambo wacho mutambo nokuitotsva pateze akatobatana pateze anenge awina anenge adyiwa aisiura anenge awina uri kudyisa umwe wake azi anenge kudyisa airibo tobatana pateze